Nomana mugosi. Ngojenga kwenu mugosi. Ngojenga kwanu kuita inji. Ngojenga mugosi. Ipapo bandataura paspace ipa. Oh yeah. Maskati. Maskwera sei? Maskwera mo. Tinotenda Mwari. Yes. Tiri mu lockdown naika? Yes. Saka kuti tipfuurire mberi zvakanaka tisingazokanganiswe nevadzivisi. Ingogarai kunzvimbo kwamuri ikoko. Kana mauya panapa moita vanenge vashoma kuti pange paine social distance. Yes. Amen. Topfuurira mberi neshoko raMwari nokuti chisingadikanwe kuunganidza vanhu. Saka vanhu makagara henyu munzvimbo dzamuriwo makapfeka mamasiki enyu, makachengetedza distance inodiwa kubva pane umwe kuenda pane umwe. Topfuurira mberi neshoko raMwari. Haleluya. Amen. Chinhu chinotonetsa, chinotoshungurudza kwazvo kuti vanhu vatinotarisira kuti ava ndo vanofanirwa kunge vachidirecta kuti vanhu vanofamba sei munyika. Yes. Amen. Totoona vachiti munyika maita dambudziko, vomva vatovharisa kunamata kuti vanhu vanonamata chitomboregai kuungana. Zvino zvinotyisa mufunge kuti vatungamiriri vanoti machechi anonamata Mwari nekuti kwaita chirwere ngaambomira kuungana. Haleluya. Amen. Ichocho chiratidzo chiri pachena chinoratidza kuti kunyange tikazonzwa zvedu vatungamiri vedu vakutaura zita raMwari asi havanei naMwari zvachose. Ndo taipe yevanhu vaya vaitaurwa nomuprofita Ezekieri kana Isaya achiti vanhu ava vanondirimbidza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure kure neni. Kuda kuti mwoyo yavo haitendi nai. Yes. Saka mukanzwa vachiti Mwari Jehovha zviyaizvi, hazvireve kuti vanoda Mwari. Zvinozoonekwa kana nyika yasvika pasituation yatiinayo. Amen. Vomba vati kunamata Mwari ngakumbodi? Ngakumbomira. Kuda kuti zviri kuitika ndezvokuti vatungamiri vedu vari kufananidza kutambwa kwebhora nekunamata Mwari kuti zvakafanana. Amen. Vari kufananidza Mwari nebhora kuti tikamisa bhora tomisa zvese nekunamata Mwari. Nekumwe kutaura vanoratidza kuti vari pamusoro paMwari pamasimba. Amen. Nokuti dai vanga vari pasi paMwari havaimisa Mwari kunamatwa. Kuti Mwari taakumbokususpendai muZimbabwe panguva ino hamusi kunamatwa until further notice. Kuda kuti tichatozokupai notice yekuti chinamatwai. Zvinotyisa. Haleluya. Amen. Sure, zvinotyisa. Ende zvinoratidza kuti kwatiri kuenda hakuna kunaka. Amen.
but zvisinei regai tipfuure mberi neshoko raMwari. Isu takaudzwa neshoko raMwari nokuti Mwari ndiye akasika denga nenyika negungwa nezvinhu zvose zvigere mazviri kusanganisira nevanhu. Amen. Amen. Saka Mwari akatiudza kuti kana mukaona panyika pauya hosha, akati ndini ndenge ndaituma. Amen. Amen. Akati kana ndichinge ndatuma hosha panyika, kana panyika paine vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu, vanhu ivavo vakazvininipisa pamberi paMwari, votsvaga chiso chaMwari, vosiya nzira dzavo dzakaipa, vonyengetera kuna Mwari. Amen. Amen. Mwari vakati kana vanhu ava vadaro, ini ndichavanzwa kudenga, ndichapodza nyika yavo nekuvaregerera zvivi zvavo. Haleluya. Amen. Saka mashoko aya anoratidza kuti kana panyika paita chirwere, vanhu vanonamata Mwari ndiyo nguva yavanofanirwa kuungana vachinamata kuna Mwari. Amen. Amen. Kana panyika paita hosha sei, Yes. vanhu vanonamata Mwari ndiyo nguva yavanofanirwa kuungana vachinamata Mwari, Yes. vachikumbira kuna Mwari kuti Mwari apodze nyika pahosha. Yes. 2 Chronicles chapter number 7. Hey, Verse number 13. verse number 13. Yes. Hanzi ina makoronike. When I shut up the heavens, Hanzi na Mwari kana ndikavhara denga that there is no rain. kuti mvura irege kunaya. Saka mukaona mvura irege kunaya panyika, ndiMwari vanenge vavhara. Yes. Saka zvokuzonoita mukwerera muchibvunza ana mbuya nana sekuru zviyazvi, ndikune makutodarei. Yes. Anenge avhara mvura ndiMwari. Yeah. Haleluya. Amen. Kana ndavhara denga kuti mvura irege kunaya, ipauya averenge chishona chaicho. Number 13. Yeah. Kana ndichinge ndadzivira kudenga Kana Mwari vachinge vadzivira kudenga kuti mvura irege kunaya, kuti mvura irege kunaya, kana zvimwe ndichinge ndarayira mhashu mukaona kwauya mhashu dzinodya minda dziyai, kuti dzipedze shoko nyika. rinoti dzinorayirwa naMwari kuti dziuye. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kana ndarayira mhashu kuti dzipedze nyika, Kana zvimwe ndichinge ndatuma denda kana Mwari vachinge vatuma denda panyika sezvauya COVID izvi, pakati pavanhu vangu, pakati pevanhu vaMwari panyika panapa vatuma COVID, ndiMwari. Yeah. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mwari vakati vanhu ngavapfeke mamasketi. Right. Toda kutaura shoko raMwari zvakanyasonaka. Amen. Amen. Kunyange risingawirirani nevanhu, nokuti ragara riwirirani nevanhu, especially vanenge vari vakura, havanyanyi kuwirirana neshoko raMwari. Haleluya. Amen. Kana ndatuma denda panyika yauya COVID, vanhu vanofanira kuita sei? Kana vanhu vangu Kana paine vanhu vangu panyika vakatumidzwa nezita rangu, vakatumidzwa nezita raMwari, vakazvininipisa, vanofanirwa kuzvininipisa, vakanyengetera vanyengetera kuna Mwari, nokutsvaka chiso changu, tsvaka chiso chaMwari, nokurega nzira dzavo varegedza dzakaipa, corruption nemedha neviolence nezvimwe zvivi zvese izvi. ipapo ndichanzwa Mwari kudenga, anovanzwa kudenga, ndichavakanganwira zvivi zvavo anokanganwira zvivi zvevanhu, nokupodza nyika yavo. apodza nyika padenda reCovid. Yes. Haleluya. Amen. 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 Ndo zvakataurwa naMwari kana chirwere chauya Panyika. panyika. Saka izvi zvatiri kuitawo ndo zvakataurwa nevanhu. Kana chirwere chauya panyika vakati chengetedza social distance, World Health Organization. Amen. Amen. Mupfeke mamaski, musanitize maoko, ndo zvavakataura. Amen. Amen. Asi Mwari akaziva kuti kuchauya hosha isati yauya, akati vanhu vanofanira kunyengetera, vorurama osiya uri. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo zvakataurwa naMwari. Saka imwe nguva varume vachiparidza evhangeri yaJesu, kwakubva vanobatwa kudai, kwakutosungwa. Amen. Amen. Kwakuendwa navo, vakunobvunzwa zvikanzi imi hatakukutaura here kuti musataura nezvezita iri?
kula kuti munogona kutobatwa moendwa nemodzi atakuudzai kuti musanganidze vanhu. Haleluya. Amen. Varume vavo vakati imi tongai mega mumene Yes. kuti zvakanaka here kuti teerere inini kana kutoteerera Mwari. Zvakarurama here kuti teerere vanhu kana kutoteerera Mwari. Mashoko acho haana kunaka. Amen. Apa unenge uchiona vanhu vane masimba ese munyika muno otovaudza izvozvo kuti tongai mega toteerera inini kana toteerera Mwari. Mwari akati kana chirwere chauya panyika vanhu ngavarurame vazvininipise vasiye nzira dzavo dzakaipa vanyengetere kuna Mwari. Yes. Mwari achavanzwa ivo kuti inzwai akati ndichapodza nyika Yeah. ngoregerera vanhu zviri zvani Zvavo. zvavo. Saka hatina option, hatina zvimwe zvatingati hatina, totongodzoka pashoko raMwari. Haleluya. Amen. Inzwa mumwe muprofita aitaura shoko raMwari ainzi Ezekiel. Ari kutaura nyaya yataurwa nemakoronge achiudza vanhu kudzokorora kuti kana panyika paya chirwere vanhu vanofanira kuita sei. Amen. Haleluya. Ezekiel chapter 14 verse number 17 Number 17. inoti Zvimwe kana ndikauyisa munondo Mwari vari kuti kana ndikauyisa munondo pamusoro penyika iyo pamusoro penyika iyo ndikati munondo pfuura napakati pakati penyika ndikaparadzamo paradza munyika imomo vanhu nezvipfuwo kunyange varume ava vatatu vaiva munyika mapfuura nemunondo. ndizvo zvinotaura Ishe Izvi ndo Jehovha. zvakataurwa naMwari izvi. Havangarwiri vanakomana Havangagoni kurwira vanakomana kana vanasikana vavo. vanasikana Yes. asi ivo vamene Asi ivo vamene voga vangarwirwa. Zvimwe kana ndikatuma hosha yakaipa kana munyika Mwari iyo vakatuma hosha yakaipa munyika iyo, ndikadurura hasha dzangu Mwari vakadurura hasha dzavo pamusoro penyika neropa kuti ndiparadzamo vanhu nezvipfuwo, kuti ndiparadze vanhu nezvipfuwo. kunyange Noa Kunyange Noa naDhaniel naJobho vaivamo munyika umu. neupenyu hwangu Neupenyu hwangu ndozvotaura Mwari. zvinotaura As long as I live ndozvotaura Mwari. Amen. Amen. Noa naDhaniel naJobho vachaita sei? havangarwiri mwanakomana Havangarwire mwanakomana kana kana mwanasikana wavo, vangarwira asi vangarwira mweya yavo pahosha iyi nekururama kwavo. kuburikidza nekururama kwavo. Amen. Amen. Haleluya. Saka na hosha yavo panyika vanhu vanoda kuti varurame. Yeah. Ende zvakatonyanya kunaka kuti mugare makarurama kuti hosha kana ichiuya kuwane makarurama kuti murwirwe nekururama. Saka hosha kana yatumwa naMwari mukaita mistake yekupfeka mamaski nini musina kururama Hey. munozozoona kuti hazvibudi. Haleluya. Amen. Ndati kana hosha yatumwa naMwari imukaita mistake yekugeza maoko muchiti muzvidzivirire pahosha munozozoona kuti hazvibudi. Haleluya. Asi kana mukarurama Mwari anoti munozvirwira mweya yenyu nekuda kwekururama. Saka shoko raMwari rinoti tsvakai ushe hwaMwari nekururama kwake, kuti muve nekururama, kuti kana hosha youya muzorwirwa pahosha. Amen. Saka kururama kunotsvakiwa sei? Unonzwa Pauro achiti zvino munhu anotenda nemwoyo ndokururamiswa. Amen. Opupura nemuromo ndokuponeswa. Ombanyora kuti kutenda kwacho kunoruramisa munhu kunouya nekunzwa kunouya neshoko rani? Shoko raMwari. Shoko raMwari rouya nani? Nemuparidzi. Saka kuti vanhu varurame munyika panoda vaparidzi vanoparidza kuti vanhu vatende. Kana vatenda voruramiswa, kana varuramiswa vorwirwa pahosha. Amen. Zvinovaparidza kuti vanhu vari kunzimirai. Hey. Haleluya. Iyi kana mada imi kutengesa kumatare handi hatina zvimwe zvatingaita. Amen. Kana mada imi kutengesa kumatare diye endesai, hatina zvimwe zvatingaita. Haleluya. Amen. Vanhu vakatumidzwa nezita raMwari kuva ndo vanhu vanotenda ndi vakatumidzwa nezita raMwari. Zita raMwari nderekuti kudii?
nderekuti Jesu Kristu. Saka ivo vanhu ivava vanonzi vaKristu vari kunzikana hosha yauye vakanyengetera ivava. Mwari anopoza nyika kusanganisa nevasingatendi vanoporeswa naMwari. Zvino vasingatendi vacho vatorambidza vanamata vacho kuti musanyengetere mirai. Haleluya. Mwari dai vatibatsira nai. Ndo challenge yatasangana nayo. Saka tichitopfuura mberi kudai, regai ndidzokorore. Tiri lockdown naiva. Zvino lockdown ine mitemo. Shoko raMwari rinoti zviise pasi pechirevo chimwe nechimwe chevanhu nekuda kwani? Kristu. Saka social distance yako, kamaski kako wakavhara muromo, kunyange kasingadziviriri hako asi pfeka. Ndozvikudiwa nevanhu. Haleluya. Amen. Nokuti dai kaidzivirira kuChina kwaisafiwa, kuAmerica kwaisati futi kwaisafiwa. Kune mamaski anopfuura idai. India kunogadzirwa zvinhu zvacho ndokuri kutonyanya. Amen. Haleluya. Saka zvinoreva kuti akadii akadzivirire munhu pachirwere ichi. Munhu anogodzivirirwa nekudii chete? Nekururama. Haleluya. Saka tiri kuparidza kururama kwaMwari kuti vanhu vagamuchire kururama kwaMwari varwirwe pahosha. Kana varurama vonyengetera kunani? Nokuti Mwari wacho akataura naJohani pana chapter 9 verse 31 akaudza Johani akataura vanhu kuti varume, isu tinoziva kuti Mwari haanzwi vatadzi. Saka vanhu kuti vanyengetere kuna Mwari vanziko zvotaura maKronikesi vanofanirwa kunge vakarurama. Haleluya. Amen. Saka ndonyaya yacho. Saka ndizvozvo ingochengetedzai zvataurwa nevanhu ivavo vati haleluya. Tongozviisa pasi pechirevo ichocho nai. Asi hazvivana kuzomisa basa iri kana zvadaro kubva hameno, kana kuine kwavanoendesa ngavaendesa, asi tinongonotaurawo iro riri ndo zviripo. Haleluya. Hatina kupiwa mweya wekutyaba, tongotaura iro ndori nokutoti iri shoko rikai. Pauro anotonzi Ananiasi, inda kumurume nokuti mudziyo wandakasanangura ini kuti aende nezita rangu kuvaHedheni nokumadzimambo nokuvana vaIsraeri. Amen. Saka kuti madzimambo anofanira kubvunzwa shoko ripi? Zvavari kutoita sezvo vatotadza kuti shoko iri havasati vatomborinzwa. Amen. Haleluya. Saka vanotori kwakanyara paridzwa. Saka vachiti vanhu musaparidze, imoparidza ivo kusungai kuti maparidzirei. Saka timusaparidza, tobvunzawo zvakanaka here kuti teerere imi kwautoteerera Mwari. Mwari akatiparidzai shoko raMwari zuva rimwe nerimwe, imatimbomirai. Mwari akatoti musarega kuungana kwenyu sezvinoita vamwe. Amen. Imi akateregedzai kudi. Saka toteerera imi here kana kuti Mwari? Haleluya. Amen. Ndo zvazviri. Munoti vana Pauro pavaisungwa vatorwa vakaziva nei? Aiwa, vaisungwa vaparidza shoko. Amen. Nyika isingave kuti shoko riparidzwe, vana Peter ndo vakasungirwa ivo. Nyika ichiti aiwa imbomira, musataure nezvezita iri kana kudzidzisa munhu upi neupi nezita iri, mukangodaro hachakusungai. Amen. Asi mukangotaura nezvezita iri tikukusungai. Haleluya. Kati vana Peter vana kumira, vakatopfuurira mberi vataura nezvaJesu kudai. Munhu wavasangana naye vaimudzidzisa zvaJesu zvisingadiwe navaFarisi izvo. Saka mweya uya wemaFarisi uya, vaFarisi vaya ndo vakafa, mweya wacho hauna kufa. Amen. Haleluya. VaFarisi vaine mweya wokurambidza shoko raMwari ndo vakafa, asi mweya wairambidza muvanhu ava hauna kudii? Hauna kufa mupenyu nanhasi. Saka unongochinja mweya wacho wakanakira kuti ukangoera wafa iwe hausina basa newe, haushande nevanhu vakafa. Amen. Satani haashandi nezvitunha. Ukangofa anochinja woenda kumupenyu. Haleluya. Amen. Saka mweya wakangoshifta chete, wakachinja homwe, ndobva wauya muhomwe dzatiinadzo mazuva ano idzodzi. Haleluya. Saka tiri kufananidza kuparidza shoko raMwari nekutamba bhora. Tamisa bhora, tamisa nekunamata zvese. Unomisa kunamata Mwari? Ndianiko mukuru ini naMwari?
iwa mungatoti Mwari tozokupaisega notisi yekuti mungatenge kunamatwa rini. Haleluya. Amen. Dai Mwari vatibatsira. Amen. Amen. Zvakanaka, ndinoda umbovhura bhuku yevaGaratia chapter 3. Pane mashoko atinoda kuti Mwari vatibatsira avo tichizopfuurira mberi kudai. VaGaratia chapter number 3. Ndoda kuti ubvire naye pavhesi ya 1. Pane mashoko akataurwa apa nemurume ainzi Pauro achinyorera kereke yanga iri muguta rainzi Garatia. Yes. Amen. Amen. Kereke iyi yakanga yakanyanya kuwanda vaJudha pakutanga kwayo. Pauro paakaparidza muGaratia vakatanga kutenda vanga vari vaJudha. Amen. Amen. Ndobva vahedheni vazoteverawo mashure, sezvo iriyo odha yaMwari yekuti vhangeri rinotanga kuparidzirwa vaJudha yozoenda kuvahedheni later. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo zvakataurwa naShe wedu Jesu Kristu paakanzi nemukadzi muKenani, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwireiwo ngoni. Mwanakomana wangu wakabatwa kwazvo nemweya wakaipa. Jesu akaramba akanyarara akasamupindura chinhu kusvika vadzidzi vazoti kunhai She madii kumudza adzokere kana musingadi kutaura naye. Yeah. Abvira kare achingodeedzera mumashure medu. Ishe wedu Jesu Kristu akati, ini ndakangotumwa kumakwai akarasika emba yaIsraeri chete. Hazvina kunaka kutora chingwa chevana uchichikandira imbwa. Mukadzi muKenani akaziva kuti hanzi imbwa ndini. Akapindura akati, kunyangwe nembwawo ndinozviziva, asi nimbwa dzacho dzinoraramawo nemafufu anodonha patafura yaShe achidya hake nevana vake. Saka ndiringoda mafufu chete ngoporeswa kumwana wani wangu. Ishe wedu Jesu Kristu vakati kutenda kwakadai hakuna kumboonekwa pakati paIsraeri. Amen. Amen. Zvamunoda mai ngazvidii? Ngazviitwe. Chingwa chavana chapuwa chimani imbwa. Ndakatuma kumakwai akarasika emba yani Israel. Even paanotuma vadzidzi vake Jesu vari 12 kudai, anoti musaende kuvaSamaria kana kunzira yevahedheni, endai kumakwai akarasika emba yani yaIsraeri chete. Ndo munofanira kuparidzira for now. Ndo yaakutaurwa naPauro pana chapter 13 yamabasa vhesi ya 45 achiti zvakanga zvakafanira kuti shoko raMwari ritange kutaurwa imi vaJudha, asi zvamariramba muchiti hamufanirwe neupenyu husingaperi. Tarirai takuenda kuhedheni, nokuti Ishe wakatirayira saizvozvo achiti, ndakakuisa iwe Pauro kuti uve chiedza chevahedheni, kuti uve ruponeso kusvika kumugumo wenyika. Amen. Haleluya. Amen. VaHedheni vakati vachinzwa izvozvo kuti shoko rakuuya kwavari, vakafara vakakudza shoko raShe, nevose vakanga vakatarirwa upenyu husingaperi vakadii? Vakatenda. Haleluya. Amen. Saka vhangeri inofanira kutanga kuvaJudha. Ndo saka Jesu asina kuberekerwa kuCameroon. Hakusi kuti Cameroon yanga yakashata stereki. Hayo. Haleluya. Amen. Ndo saka asina kuberekerwa kuAmerica. Hakusi kuti America yanga yakashata stereki. Yanga yakanaka paizadziswa shoko raMwari, chiprofita chokuti vhangeri inofanira kutanga kuparidzwa vaJudha. Amen. Haleluya. Amen. Kana yaparidzwa kuvaJudha yozobva yaenda kuti manje kuvaHedheni. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka panapa Pauro ari kunyorera vaGaratia vakanga vari vaJudha vakanga vatenda shoko raMwari parakaparidzwa naPauro, ndo vakatanga kupinda muchecha. Amen. Amen. VaHedheni vakazopindawo leta. Saka ari kutaura nevaJudha nokuti vaJudha vanga vakuita friction nevaHedheni, nokuti kwakanga kuine vaJudha vakanga vatenda asi vachiri kushingairira murayiro, sezvinoreva Peter paJerusarema paya achitaura naPauro aiti, shamwarika nyaya iri pano yekuti tichitogerwa baravara, nokuti vaJudha vari pano vakazvinzwa kuti uri kuparidza uchiramba murayiro waMozisi kuvaHedheni. Saka vakakuona wapinda mutemberi iweyo usina kuzviveura, panoita noise, nokuti tine hama vaJudha vakatenda asi vachiri kushingairira murayiro. Haleluya. Amen. Saka gerwa iwewe ujei nevarume vari kuzvinatsa
kuti kana vakakuona wakagerwa vanobva vati okay atendeuka panyaya airamba murayiro womose saka ari kuzvinatsa. Pauro nobva agerwa hazina kushanda ufunge. Idea yaPeter haina kushanda, yaiva yenyama. Amen. Pauro kwakutogerwa zuda kudai kwakupinda mutemberi, kungopinda mutemberi vaJudha nobva vamona zvikanzi ya varume vaIsraeri batsirai murume uyu ndiye anofamba achimhura Mozisi kwese kwaanoenda. Amen. Kokugerwa hakusi kushanda, iself righteousness. Amen. Hallelujah. Saka kugerwa hakusi kururama. Amen. Vakaita mistake yokuti vakanga vachifunga kuti munhu achirofuzvinatsa nekuda kumabasa emurayiro, saka vakatigerwa. Havana kuziva kuti munhu akunatswa nekutenda, mabasa emurayiro haachatoshandi. Saka kugerwa kwakatadza kushanda pana Pauro, nekuti yanga nguva yekuti vanhu varuramiswa nei nekutenda. Vakuda kuapply murayiro panguva yekutenda, hazvishande ba. Amen. Hallelujah. Yes. Galatians chapter 3 verse number 1. Verse number 1. Imi vaGaratia vokusafunga. Inzwa matukira. Chiro mushonoti you foolish Galatians. Varume vakuru vakaita semi kudai vakadzidza, vamwe maloya, vamwe mapurisa, vamwe masoja, vamwe nonzi foolish. Hamungarowe munini? You foolish Zimbabweans. Unorowa. Hallelujah. Amen. Varume vanokurowa. You foolish Galatians. Imi vaGaratia vekusafunga, ukanzwa manzi hamufungeka. Imi noti musatuka ka. Avarume vaituka. Iwe kutuka varume vakuru kuti hamufunge hakusi kutamba kai. Amen. Yes. Ndianiko wakakurunzirai iyemi? Ndiani wakakurunzirai iyemi? Shona yekudhara yaiti makaroiwa nani? Kurunzira, kuroiwa, kuita mislead. Amen. Ndianiko wakakurunzirai iyemi? Makaratidzwa Jesu Kristu pachena. Makaratidzwa Jesu Kristu pachena. Pamberi pameso enyu. Akaroverwa pamuchinjikwa. Ndiye Jesu makaratidzwa. Amen. Saka makarunzirwa nani kuti muite izvi? Imakaratidzwa Jesu pachena kudai. Hallelujah. Yes. Icho chibedzi ndinoda kunzwa kwamuri. Ichi ndoda kunzwa kwamuri. Vakapiwa mweya namabasa omurayiro here? Vakapiwa mweya mutsvene kuburikidza nemabasa ekuchengeta murayiro. Kana ambomira zve. Izwa mubvunzo. Makapiwa mweya mutsvene nemabasa emurayiro here? Mweya mutsvene wamuinawo makaugamuchira nokuti makanga machengeta murayiro here? Hallelujah. Saka kuti vane vaJudha. Yes. Kana nokunzwa kwokutenda. Inzwa iwe. Hanzi makapiwa mweya mutsvene kuburikidza nekuchengeta murayiro here, kana kuti makapiwa mweya mutsvene nekunzwa kwokutenda. Kuda kuti Pauro ataura nyaya inoda kutobatisiswa. Yokuti vanhu havagona kugamuchira mweya mutsvene kuburikidza nemurayiro nekuchengeta murayiro. Vanhu vanogamuchira mweya mutsvene kuburikidza nekutenda. Saka mweya mutsvene haugamuchirwe nemunhu nekuti achengeta murayiro. Munhu anochengeta murayiro mweya mutsvene haudhire nemunhu iye. Mwari haadhire naye. Mweya mutsvene anogamuchirwa nekuti munhu atenda, kwete kuti achengeta mutemo. Amen. Hallelujah. Saka anongoreva pachena mashoko aya kuti kana muri wekuchengeta mutemo hamugoni kugamuchira mweya mutsvene. Saka zvinoreva kuti hamuna chi? Hamuna mweya mutsvene. Kana musina mweya mutsvene zvinoreva kuti hamuna Mwari, nokuti Mwari ndiye mweya, mweya rudzi mutsvene. Amen. Satani chiyo mweya rudzi wechina. Unonzi kuna zvakazarurwa mweya wechina wakandirwa kwauri. Saka kune mweya mutsvene nemweya wechina. Saka mweya mutsvene haugamuchirwe nekuchengeta mutemo. Kureva kuti kana vanhu vagamuchira mweya vaichengeta mutemo, vagamuchira mumwe mweya usiri mweya mutsvene. Kureva kuti vagamuchira mweya wechina asi vane mweya. Hazviite kuti vagara vasina mweya. Hakuna munhu anogara panyika pana asina mweya. Hazviiti.
azviite pavanhu vese vari pasi pedenga. Hakuna munhu anogara asina mweya. Isi aidha une mweya mutsvene kana kuti une mweya wetsvina, ndo mweya miviri iripo iyo. Full stop. Saka mabasa unozoita hako pakurarama ndo anokuratidza mweya uri mauri. Amen. Saka Pauro anototi mabasa enyama kureva kuti mabasa emweya wetsvina, mabasa asatani anoonekwa, anoti upombwe. Saka upombwe huri kutoita iwewe uri kutomanifesta manje kuti ndine mweya wetsvina. Saka hakuna munhu asina mweya. Haleluya. Saka imakapiwa mweya mutsvene nekuda kwokuchengeta murayiro here kana kuti nekunzwa kwokutenda. Amen. Kureva kuti vanhu vanochengeta mutemo havagoni kugamuchira mweya uyu unogamuchirwa nekudii? Nekutenda. Haleluya. Yes. Muriwo kusafunga vakadaro seiko? Inzwai, regai varume ndikutaurirei. Mukaverenga bhuku yemabasa chapter 2 inotaura kuti paJerusarema pakanga pakaungana vaJudha vaibva kumarudzi ose pasi pedenga. Amen. Haleluya. Vari pamutambo wemavhiki. Iwo wakunzi Pentecost. Uko wanzi mutambo wemavhiki. Amen. Vakanga vari pamutambo wemavhiki vachichengeta murayiro. Amen. Muimba yepamusoro ndo maive nevarume 120 120 vakanga vatenda kuna Jesu. Amen. Mweya mutsvene pawakaburuka Pentecost paya hauna kuburuka kuvanhu vave pasa vaichengeta mutema. Aiwa wakaburuka kune vaive muupper room vanga vatenda kuna Jesu. Zokutoti vakatozozwa vachiburuka vakutaura nendimi vakatoshamiswa. Amen. Haleluya. Asi vari mutemo wanawo maFarisees anga ari kweva. Amen. Havana kugamuchira mweya mutsvene vakatoshamiswa vachionzwa varume vakutaura nendimi kuti varume vose vagara riyera kutovanzwa se vatori malanguages vaJudha vanga vapararira kunyika dzese. Saka vaiti kana nguva yemutambo yakwana vaibva kunyika idzodzo kuenda kuJerusarema, nokuti kuJerusarema ndokwakanzi kana wabvisa chegumi unonodyira panzvimbo ichataurwa naJehovha Mwari wako. Ndokwaitirwa mitambo yaMwari. Amen. Saka vaibva kuno kuAfrica kuZimbabwe kupi vachienda kuJerusarema, nokuti ndo nzvimbo yakanga yakatsaurwa naMwari kuti agarise zita rake papi ipapo. kuIjipti kwakusina zita raMwari. Haleluya. Saka vaienda kuJerusarema pamutambo wega wega waitwa kusanganisira nemurume wekuEthiopia angaendawo kumutambo. Amen. Vaiungana panzvimbo yakagariswa zita raJehovha ipapo Jerusalem. Amen. Haleluya. Saka unonzwa Solomoni pana chapter 8 yamadzimambo ekutanga apedza kuaka temberi akuikumikidza kuna Mwari. Amen. Anoti aiwa imi Jehovha, kana vanhu venyu vaIsraeri vakakutadzirai vakatapwa nekuti vakutadzirai vakaenda kunoita vatorwa kune imwe nyika vakazorangarira temberi yandavakai vakarinzira zviso zvavo kuno kutemberi kunoko vari ikoko muvanzwe kudenga muvasunungure vadzoke kumusha. Haleluya. Anopfuurira pamberi oti kunyangwe nevatorwa vari kure vakanzwa mukurumbira wetemberi. Vatorwa vanonzwa mukurumbira kana vanzwa vouya vakauya kuno kuJerusarema vakasvika kunamata mutemberi naivo umwadi. Amen. Saka Naamani paakanzwa mukurumbira wamunhu waMwari kuJerusarema akabva kure. Haleluya. Anzwa akanzwa nekasikana iwe. Haleluya. Kasikana kakaudza Naamani ndiani? Ndokari kuti naPauro pana chapter 11 waKorinde wechipiri ndakakuwanisai nemurume mumwe chete kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Kasikana ndokanonzwisa Naamani kuti kwaIsraeri kunani? Kuna Mwari, kuna muprofita. Amen. Saka kasikana chii? Ichechi. Chechi haiparidze mambo kwaIsraeri, inoparidza munhu waMwari, muprofita. Amen. Saka vanhu kana voenda kwaIsraeri voenda kunoona chii? Muprofita. But pakamboitikawo mistake yokuti mambo weSiria akanyora tsamba diplomatic letter kupa passport kudai kuna general wake zvikanzi ndoupa mambo waIsraeri tsamba iyi
umudza kuti ndindanyora. Amen. Naamani achisvika kuna mambo waIsraeri ndobva mupatamba urai mambo kuvereka zvikati mambo weSiria anoda kutsvaga hondo nini, ada kuti kana ndazotadza kubatsira muuto wake uyu ozoorwa neni kuti ndatadza kubatsira, anondinyorera tsamba ndinani. Amen. Haleluya. Anondinyorera tsamba kuti ndinani, kasi kana katiko kati kwedu kune munhu waMwari akana kuti kuna mambo. Haleluya. Amen. Munhu waMwari nobva aziva kuti kune munhu auya kwamambo, ndobva atuma muzikanzi wadedza munhu ari kokutanzira kuno, waenda kusiko enda unyaradza bopoto raenda kuState House. Haleluya. Waenda kusiriko uya kuno kumunhu waMwari. Naamani akanzi ndaunozvinyika mvura 7 times. Shoko raMwari rinoti ganda raNaamani rikaita seri mwana mucheche azvinyika mvura kudai. Amen. Ambotanga kuramba kusvika muranda ati naimi mambo, dai muranda waMwari uyu akuudzai kuti muite chinhu chinopfuura ichi maisaita. Zvikanzi iwe unofunga zvinyike muna Jorodhani mvura ine masiweji hausi kuona yakasviba kwedu kuna Abhana rwizi rwekuti ukatarisa unoona pasi apo nekuchena kwemvura basa ndakuporeswa maronda ondizvinyike mutsvina mumasiweji kozvinyika muna mukuisu inini. Haleluya. Zvikanzi komadii kungoita. Amen. Haleluya. Naamani ndobva azvinyika mvura. Shoko rinoti ganda rake rakaita seri mwana mucheche. Ndiwo nyaya iri kuna Pauro kana munhu ari muna Kristu achisikwa chitsva. Hey, a newborn baby. Saka Naamani akaberekwa kuti naye. Aizo. Pakumbozvinzwawo here. Haleluya. Vatorwa vakanzwa mukurumbira wetemberi. Kureva kuti vahedheni vandoparidzirwa kuti kuna Kristu ane chechi yakatangira paJerusarema, vouya kuchechi, havatangi uku vanouya. Amen. Yes. Number 3. Muriwo kusafunga vakadaro sei. Muriwo kusafunga vakadai sei kuna imi vaGalatia ini. Makatanga mumweya maparidzirwa Jesu. Ko zvino mapedzisa munyama here. Iwe kana Jesu aparidzirwa vanhu vakunamata mumweya. Kana vanhu vakudzokera kumurayiro vakuda kupedzisa munyama. Makatanga mumweya zvino mudzokera kunyama here. Amen. Kureva kuti makatanga muna Mwari pamakaparidzirwa Jesu ndobva matanga kunamata Mwari mumweya. Zvino makuda kudzokera kuna Satani. Saka kudzokera kumurayiro kudzokera kuna Satani. Yes. Makatambudzika zvikuru mukadai pasina here. Hai makasafa muchipesekutwa nekuda kwevhangeri. Maipesekutwa pasina here. After all the suffering modzokera kumurayiro. Kunaita bhazo maita. Amen. Yes. Kana zvaiva pasina hazvo. Pamwe ndozvo kuti makangotambudzikira pasina. Yes. Naizvozvo uyo unokupai mweya. Uyo anokupai mweya mutsvene. Mwari kana achikupai mweya nokuita mabasa esimba pakati penyu imi. Unozviita izvo namabasa emurayiro here. Nai ndizvo here kuti mabasa amuri kuita munoita nemurayiro. Ndizvo here kuti pamagamushere mweya mutsvene makapuwa nemabasa emurayiro. Kusei muchinetsana nevanhu nekuda kwemurayiro uda. Mwari paanoita minana pakati penyu anoita nekuburikidza nemabasa emurayiro. Haleluya. Zvino Pauro ari kuti murayiro. Regai nditaure mashoko aya nondoza kuti vanyengeri vakadaro variko. Vapostori vaShe Jesu Kristu vachiparidza vhangeri, kunyanya Paul achitaura nyaya yemurayiro, haana kukadhikoraiza murayiro. Kuti murayiro wakati ikategori yakati, murayiro wakati ikategori yakati, murayiro yakati ikategori yakati. Pauro haana kuita izvozvo. Kune vanhu vakazotanga kuti kune maceremonial laws, kune supreme law, kune moral laws. Izvozvo Pauro haana kumbozvitaura izvo.
haana kumboita makategories emurayiro matatu iwayo, azoitwa nevazouya after power. Amen. Hallelujah. Pauro akangoti chicheti murayiro. Zvino 10 commandments chi murayiro. Saka hapana zvokuda kuzotauranisa kuti aireva uyu apa akangoti murayiro chete. Law. And law is law. Whether mati ceremonial mukatongoiti law chete, it's law. Mukati moral mukazoti law, it's law. Mukati supreme mukazoti law, it's law. Saka tirungoti law. Saka makapuwa mweya mchenene mabasa emurayiro. Makapuwa mweya mchenene kuchengeta sabata here. Ndozvikubvunzwa naPauro bana. Amen. Makapuwa mweya mchenene kuti manga mareka upombwe here. Hallelujah. Amen. Hazvina kudaro. Ndosaka muri kuti pari kuburuka mweya mchenene waPentecost uri kuseparata kutsaura. Unoburuka pana vari pamusoro apa. Asi vari pasi apa varipo. Ava vanochengeta mutemo. Havaite upombwe vanochengeta mutemo. Havaurai vanochengeta mutemo. But havana kupuwa mweya mchenene. Mweya mchenene wapuwa avo vari muupper room nokuti vakatenda. Saka mweya mchenene unouya kumunhu kana adi atenda. Ndosaka Peter ari kuti tendeukai mwe nomwoyo wabhabhatidzwa nezita raJesu kuti muregererwe zvivi mugopiwa chipiwa chomweya mutsvene. Hallelujah. Yes. Kana nokunzwa kwokutenda. Naye Mwari anoita mabasa esimba pakati penyu nekuda kwomurayiro kana kuti nekunzwa kwokutenda. Hallelujah. Amen. Saka shoko raMwari riri clear. Hakuna munhu anogamuchira mweya mutsvene nekuti achengeta mutemo. Hakuna pasi pedenga. Hakuna. Ende hakuna unyama inoruramiswa nomurayiro pasi pedenga. Kuna kuti hakuna munhu anoruramiswa nomurayiro pasi pedenga. Ameno vatiri kunzwa kuti havasi pasi pedenga here. Amen. Amen. Ndiri kuti ameno masavadha kuti havasi pasi pedenga here. Pakanzi pasi pedenga hakuna nyama inoruramiswa nomurayiro. Saka havasi nyama here. Havasi pasi pedenga here. Yes. Number 6. Number 6. Abrahama sezvaakatenda kuna Mwari. Abrahama sezvaakatenda kuna Mwari. Lo isati yauya. Varume. Amena kuti zvinhu zvinofamba sei. Abrahama sezvaakatenda kuna Mwari. Kukanzi kwaari ndiko kururama. Kukanzi kwaari ndiko kururama. Saka Abrahama akanzi kururama nokuti angaita sei? Atenda. Mutemo wangu here. Wangu usati. Mutemo wangu uzoya pana Moses paMoses naye. 430 years later. Yes. Abrahama atotenda atorurama. Iwe wakutaura kuti munhu anorurama nekuchengeta mutemo. Saka Abrahama aponeswe. Isaac aponeswe. Iyo shoko rakati marudzi ose acharopofadzwa mwana wako muna Isaac. Imoti Isaac apo. Isaac anomboona 10 commandments. Hatodziziva. Hallelujah. Amen. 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 Abrahama akatenda Mwari kwaari kukanzi ndiko kudi kururama. Ndokunoti kururama. Saka Paulo anoti kururama kunobva kuna Mwari ndokunouya nenzira yekudi yekutenda. Hallelujah. Amen. Saka pakaita kururama kunouya nenzira yemurayiro akubva kuna Mwariwo. Saka tati pane vanhu 2 chete, panongova naMwari naSatani. Saka kururama kusabva kuna Mwari kunobva kunani? Satani. Saka kunobva kuna Satani ndikwe vanhu inonzi self righteousness. Saka self righteousness haigoni kuponesa munhu wacho nokuti haasi anozviponesa, unoponeswa nekururama kwaMwari. Saka kwako kumanje hakuna kuponesa. Ukangonzi self chete kureva kuti hakuna munhu anopona. Amen. Amen. Yes. Number 7. Number 7. Naizvozvo zivai kuti wokutenda ndivo vana vaAbrahama. Wokutenda ndivo vana vaAbrahama. Saka Lazaro mwana waAbrahama nokuti akati afa akaenda pachipfuva chaAbrahama. Yes. Amen. Amen. Raka Lazaro ndokudi ndokutenda ndo vana vaAbrahama. Amene imimi munotiri vana vaAbrahama imuchengeta mutemeni. Baba wenya Jesu anotaura mashoko akawanda ekuti mwana haagoni kuita chinhu chaasina kuona baba vake vachiti. Yes. Saka baba wedu ndiani? NdaAbrahama. Abrahama makambomuna achengeta mutemo here? No. Kweniseni chengeta mutemo. Iye mwana asingagoni kuita chinhu chaasina kuona baba vake vachiti. Zvivanyengeri.
Haleluya. Amen. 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 Atimboenda kure tombozoka pana Abrahama. Abrahama ndi baba wenyewe. Yes. Mukati topfunza kuti Abrahama akambochengeta mtemwe. Akambodana zitare kuti Jehova. Abrahama akambodana zitare kuti Jehova iri pakunamata kwake Mwari. Mwana aite chinhu chaasina kuona baba achidi vachita. Abrahama asari kuti Jehovha arizi. Akafa asina mboriziva. Kana Isaka kana Jacobo. Harizive zita iroro. Amen. Inoti tiri vana vaIsaka tiri vana vaAbrahama. Hey, ko madana zita kuti Jehovha sei? Ndiye namazona bonye. Hallelujah. Amen. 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 Imbonzi chapter 7. Chapter 6 I mean, Exodus. Inzwa mashoko aya akataurwa naMwari kwete nevanhu. Exodus chapter 6 verse number 1. Verse number 1. Inoti Jehovha akati kuna Moses, Jehovha akati kuna Moses, zvino muchaona zvandichaitira Farao, uchaona zvandichaitira Farao, nokuti uchavatendera kuenda nokuti achatendera vaIsraeri kuenda neruoko rune simba, neruoko rune simba. uchavadzinga munyika yake Achaita nekudzinga munyika make neruoko rune simba. neruoko rune simba. Mwari akataurawo naMozisi akati Mwari nobva kwaari, ataurawo naMozisi akati kwaari, ndini Jehovha, ndini Jehovha ndakazviratidza kuna Abrahama ndakazviratidza kuna Abrahama nokuna Isaka nekuna Isaka nokuna Jakobo, nekuna Jakobo. ndiri Mwari wamasimba Ndiri ose. Mwari wamasimba ose. Asi ndakanga ndisingazikamwi Ndakanga navo, ndisingazikamwi